Mirai kusimbisana pazvikona. Mirai kusimbisana pazvikona. Shaiwa ndene rotsika. Ndinofuna ngwanibada kudya. Kunofesa nemari yangu amada kudya. Mari mari. Ngatoendesa. Hayi kumsana munoona Aiwa, ngoshandisa usina mabhiya. mari. Mari mari yacho. Kune 5 mari tinomborwa musombo. Hayi kana handi. Handi. Nhasi vamupwanya akabvira kuzvara seri. Andijarira handi. Ah, iye asi kuziya unomira maoko anditi. Ah, inotendera uga tingoende newe tibudire kumberi kwedzimba kwachona. Yoti kana mashura ngotiza. Fese yakabvira kare shamwari. Atombonorowa kamoto nhasi, nhasi tatomborwa mabhiya shamwari. Adatomboninamwa. Tatombomakwashura. Eh, akana Anojaira unosereka. kana 3 tu musombo pama green paper. But mashopu tu pa green paper. Mira one nhasi. Nhasi anochitaura. Ah, iwe. Ndaenda imweni pematete odzoka kuswera mangwana. Odzoka next week. Anojairira. Manje nhasi mari yofa kutobuda. Ndopacho tatosvika kapa. Chondo unozoti vanhu vanojairira. Ah, kuitesa munhu manje. Gogoi. Gogoi. Pambori vanhu pano. Vanenge varipo. Gogoi. Gogoi. Yani. Ah, kutibvunza ndiani ndiwani kuyo. Mauya nei? Ah, pitseke. Ye? Ndojairira. Mama mira ulangosvika kuda kuvhundutsira vanhu pamaraini pawo imi. Uri ase- Uri pano. Ye? Hayo mbomira zvobva nokulaswa tengwa. Atangano. Kutengwa nani? Eh? Kutengwa nani? Baba katsikutanga iwewe. Ye? Aiwa uyanga uye here nekuti kanda rangu kuti ndatengwa ini kutengwa nani? Kutengwa nokuziva here? Baba anoita Wafana makakurira mubare imi Baba saka ano. muchida Baba muchida ano. kuzvisina basa. Ibva pano. Ah. tengwa tiri kutsvaga panapa. Mutsvaga. Tsvaga iwewe. Ah. Inini inini mutsvaga inini muri kuti Hatisi iwewe, ibva pano mani iwe. Eh, mwira sei uma. Variko tsa. Oh, zvakamira sei? Kuendawo futi. Chiiko? Kubva rini? Chiiko? Kubva rini muchingoporomisa zvekunyepa? Amira ngokuitiromba shoma Manje pandiri. nhasi ndauya, nhasi topedzerana panapa makachaiswa story. Ko ndarambe, Aiwa. ndarambe. Anambotoaramba sha. Ndaramba. Anambotoaramba Iye kamira Tipe mari yedu, tipe mari yedu. Mira nditorera shoma. Mari yedu. musanisai. Mari yedu. Unotivhundusire. Nhasi Tipe mari yedu. Nhasi wakupwanya. Kuda mari yedu sha. Ngwajaira ngwajaira kudya zvekupema. Maifunga kumbare here kuno?